vachituta vachiita zvechikoro muno muHarare nana vachagara nana vachipedze. Vamwe vavo vakainda aimozviwa, vamwe vavo vakadini, vakainda. Zvokwadi pane vakatanga muno muHarare ndo vasara kwana mambo 1987. Ihwai muromo wamambo, handisingадero, ndiri kwakuturikira zvatabva namambo. Kwana mambo ndakambovawo navanyamwa 1987, kana ndisingakanganisi. Baba Nyamwa, 1987 ndaita zvigrade 4 5 azvova, asi hazvina mhaka kuti ndamukuru. Tendea kuti izvezvo ndo zvavapo, ndizvoka, ndo zvakaita chikoro chedu, ndo mabatirwe acho, hapana zvetinoramba. Saka tose tinotenda kuti mukuru wedu nhasi uri pano, wanyamwa, handizvoka? Izvozvo ngatizvifarire nokuzvigamuchira nokuti vari pano. Ivo vachiziva kuti chikoro ichi hachipereri pavari, kachibva pavari kune vatungamiri vari mberi kwavo, ndo vana vaAndrias vari pano, vana vaSamueri, vana vaDhavhidhi, handizvoka? Kana ivo vakangova pasi paSamueri naDhavhidhi naAndrias, nesuwo kuvakudza kuti shupi kuti zvawikwa. Tinongozokona chino kukudza vanyamwa kana varamba vakatanga chikoro. Atoti vanyamwa titati mukuti mabuda mujira, asi zvakadai mukuru ari mujira, handizve? Rugare. Chairman wati basa riri pano nderokuti tigamuchirane. VaMatumba naVaRunoza vagamuchiri bo vanoita zveshoko, asi VaRunoza naVaMatumba vasati vaita, hatidi kuti aso tinoomera nevhangeri isu vanhu vakuru, mazviwa here? Hatidi kudero. Ndavona ndangotini kwababa Dhavhidi mudoko mumwe, kwababa Andirias nokusarudzira ye hakuna mose. Simuka muke mwanangu. Munoona uyu mwana wedu watakagamuchira manje manje muno muHarare achibva kuGokwe, saka usanyanya kuzviisolata uri muchikoro, wazviwaka? Saka ndiwo chamirira boka raAndirias riri pano. Uchataura maminitsi ako 5, ugare pasi, handizova? Rugare. Chairman Matunga, uri pasi pedu. Ungangozvitonga namba. Asi basa redu, vana mai, mambo vari paoff season, handizvo? Tati mambo vari pai paoff season. Tadanira mambo muno kuti vauye isu tizochengeta mambo wedu, handizvo? Mambo ndakaudzwa navakura kwanzi mambo haafani kuwana nguva yekumbofunga nezvekuti saka mangwana tomuka vana vachimwa netii. Mambo haafani kuita izvezvo. Muvana mambo angoita pfungwa dzakadero, pane kumira kusina kunaka muvana vanotungamirira. Rugare vachendi. Saka tauya kuzochengeta mambo wedu. Uye kana uchichengeta mambo, usatarisa kuti ko mwoyo wachengeta mambo here. Iwe ngochengeta mambo chero mwoyo asina ropafadzo inongo yapauri wazvita. Rugare, rugare vachendi. Uyezve kana uchichengeta mambo, usatarisa kuti mukuru wako wabvisa zvakadini, chero akabvisa zvishoma, iwe mudoko ukabvisa yakawanda, hazvingoiti kugova ungozova pamusoro pangu boni, asi zvinongoita kuti wogoropafadzwa kana wangozviita usina manyawi uye nemweya wokuzvikudza, uye kana wazviita usina zvimwe zvawakateya zviri mberi. Asi ya zvimwe zviri mberi ko zvinokonetsa takatovapo. Kana Mwari atichengeta, zero rangu rino richidoko gai zvinogona kukura zvokutosvika kuma8 ndichingodini, ndichingova mberi kwako. Uyezve mambo havambozopengi zvokugadza iwe kuti uve mberi kwangu, hazvidini, hazviti. Izvo mambo ndototakatotenderana neconstitution yechikoro yakatozotaurawo izvezvo kuti kachirambira ari mberi, makana azoendi mberi kwachirambira, hazviti. Vanhu vanozviwa vanongozogara chete mberi kwangu kana ndisipo pasvondo. Kana pasvondo ndiripo, gapara dzidzai kundikudza. Vasanyanya ana muza inharo kukakavara ikoko wakaita kuzovanda mberi kwangu tonhausvode unoda kudini? Iwe hautendi kuti ite mukuru, unotambura namuza nguva zhinji. Unowaida kutapukira kuda kupinda mberi kwangu. Ah, muza undionei. Havasi pakuzvarwa kwenyu here? Pakuzvarwa kwenyu. Mambo achizoona tinowirirana semagariro amakaita mamai awa ichi chikoro chedu. Nyika hatichidi izvozvo. Ona kuti musipo pemuri ndiani muchikutora achigara uko. Mamoti varume takapfekana pfekana. Zvamukuwira nokukurumidza. Chikoro ichi china varidzi vacho ichi. Ngatigare takapfekana handizvo ka? No ameni ndi uyai kuno uyai kuno. Andimo ndowirirana pakuita nemi. Wakabva neZioni. Unowirirana kuti achi ungogara makapfekana pfekana ndozvokuda chikoro chedu. Unoti kana mai kana mai David vangu vari pano vaigara ukwero. Handivaingouya pano umwe wavo. Ndozvokuita chikoro chedu. Rugare. Ah, saka vazwisisa eh, regai ndigare pasi nenguva iri pedo asi kana eh, regai ndikokuudza rimwe shoko. Kune vamwe vasingazivi kuti mambo mukondo vanodzana mashuwa. Varume mashuwa imi. Mambo mukondo vanodini? Vazhinji hamusati mavavona asi pano hatisi pano vasati vakuratidzira izvi zvinoitwa. Mukondo vanoudzana uye vanotoudzana vachiti ndotevedzera mendo wangu mendo wavo kureva vatafire nyika. Hani maona vachizviita apa? Yes. Mazviona here? Vamwe vatoziva mazviona. Mamuna vanyangwe vachimbomira kudai kuti mambo vanga vaita zvinhu zvavo. Vachitevedzera umwe wani. Eh, saka pano tichabva mukondo wanizve. Watombotambwa mambo vachikutaridzira. Imi vana jere usagadzirwa ngoma nemunhu zvigadzire woga. Kana wakoni wakoni wachi woga. Regai nditi vakomana imi itai 5 minutes dzenyu tiite zvinhu.